Chimboitaona matrava navo right panze muzodzoka endai makada chizodzoka endai basa. Mukuru ndiana akanga achisvikirwa nemudzimu mumuri menyu imimi musati moita zvechipostori. Mukoma wangu keje You say kune nyaya yekutaurwa pana pai kutaura kuti mumuri menyu imimi mune tsvimbo yakatenderera isina kuzonyatsowana payakagara. Keje direct in all wrong. tsvimbo iyi yakanga inani uye iri kupi? You scalfe. You said the rishe. Saka nini ndiri kutaura kuti mweya waMwari kuti tsvimbo yatenderera ichishaya painogara. Imimi makasvika here patsvimbo iyi kuti tsvimbo iyi ndeye mhuri. Muchishandisa tsvimbo idzi mumuri menyu muri kuuraya vanhu. Muri yekwani zve? Ndiye murume anofanira kuti achenure mhuri yenyu asunungure vanhu. Kana achinge asunungura mhuri ane chivanhu chaanofanira kuita ozodzoka kunamata. Kana achinge atenda izvi kufamily yenyu kune tsvimbo mbiri Zinofana kuto. dzakavigwa nhando muguva. Nekuti idzi hadzina munhu adzakapiwa. But padare iri mukuru ndosaka ndichiti makanga muripo here. Mashiripiti ese akazotanga kuitwa ndeye utsotsi. Achiviga zvinhu izvi kuseri kuti zvitese kunge zvinhu zvaitwa sei zvaparadzwa zvisina. Nyaya yemidziyo yamuinayo mufamily menyu irimo hayo. Hai uvurwa mhepo nenyaya apa. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 6377487 2063. Right. Tanga ichinzwa ari kutaura ndizve. Pamusoro imamo. Nawo yatisvitsa pano semhuri papfute. Tine zviri kunetsa mumhuri medu zviri kusanganisira uroyi, kusagara kwakanaka kwemhuri nemamwe matambudziko anokusangana kwamuonawo mukurarama. Saka nhau yatanyanyowinga kuno kuinhau yekuti makaotarisa nhamba iri panapa vazhinji tiri vana. Saka tiri kumbofamba sevana tichida kuedza kuti tigadzirisewo zviri kunetsa mumhuri. Asi matiri kufamba macho zviri kunzi izofambai makakwana semhuri yose. Saka kuzofamba takakwana semhuri yose kuri kuzokundika nokuda kwokuti ana baba vedu acho havasi kutibatsira kuti tifambe navo. Vari kuita sekunge vari kuramba. Saka ndoonawo huru yatisvitsa mukati merinodai kuti mimi mambo mutibatsire kutaura nana baba vedu kuti tikwanise kufamba sezviri kudiwa kuri kufambwa kwese kuti tifambe takakwana semhuri. Ndoonawo yatinayo muzuva ranhasi. Baba vacho vari ndiavo ndivo vari kuramba kufamba. vane mukoma wavo. Iri right zvai. Ndinotenda nokuuya kwaita vana ava mudare muno. Asi dei vanga vari vanhu vari kutsvaga kutoyana neni vataure chokwadi chavainacho nezvavanondiita. Zvandanga ndikumbira kuti vakataurawo chokwadi zvinoita kuti ndiverenukewo pahana yangu. Zisinei vatadza kutaura chokwadi. Chokutanga ndechokuti ndakagara nhaka yemukoma wangu afa. Ndaenda kumukoma wangu ndikapuhwa mvura yekunzi vabowana. Akani vakadzi vanichi. Ndanzaro ndakaendawo kunoona semhuri yandakazvichengeta. Ndakazoona vana ava vakauya vakandirwisa vachiturumurwa vakandipfekenura bhuruu zvakazvimba izvi. Vakati idumwa rainopedzisa hama dzangu. Zvadaro ndakamboedza kushingira vakauya nomuprofiti papa vakati hapana urake. Asi vakauya vachiti ndiri munhu ndinopedza hama dzangu. Zvadaro ndakamboita mwoyo murefu
ndikashingirira kuramba ichienda kwanhanga yangu. Vanawo pakazofa hanzvadzi yangu, mwana wamai vangu, mwana wababa, vakauya zvekare vakomana vachindishungurudza utumbi uri mumba, zvichiti hande kumwana mutumbi uri mumba. Sometime ndikati kuna mutemo wakata vanangu handisi kuramba kuenda, asi kuti ndinotofamba nenzira yakanaka kuti zvamuri kusvika takazosvika pakatakasvikisana tikati aiwa vanangu, inini ndinonamata chechi yekwamara mese inini vana ndakakubarikira chechi yekwamara inotungamirirwa namutumani Miroti. Ikoko kune chiprofiti chese, naiye mutumwa wacho muprofiti anotibatsira, ari kubatsira munhu wese nemadzinza ese, haabatsire vanonamata chete. Ikoko tinoenda, vakaenda neni na September Pamfabosi ukomungu wakangani, vana vamwe vakanga vari chamirira kuti teiwe huro ihwebi nevanoona zvomweya. Hatina kunzwa zuri, takatonzwawo dzimwe mhosva dzinoda kunzi dzirimba. Mhosva yandakanzwa ichitaurwa ipapo imhosva yemukadzi womukoma wangu, inini akapara shwara Mufausa. Parara kwaakaita midziyo yake inofaradza. Mwanasikana anova achichengeta amai meno kana akateerawo zvakataurwa naamai achinzi achengeta kwaita mwanangu, midziyo yese imwe yaya zvinhu zvakabuda pamweya, asi zvinhu zvakatoitika zvechokwadi. Mukoma wangu afa, takatogara dare ringi futi iroro naatezvara wanova hanzvadzi yaamai kuvangu. Vakati shuwa mupasha zvinhu izvi zvakaitika, kana mafunga ndirimba ndipa midziyo yemwana wangu motengesa muntu mberi. Saka handisi kuziva kufamba kwavari kuda kuti ndokupi. Ini ndakatorera kuti nahata kufamba kwangu muchinamato pachechi yangu ino zvese zvemadzinza inogadzirisa. Handisi kuziva mambo kufamba kwavari kuchengeta. Asi ndakashuvira ndikabviswa bhuruku vachidara kuona saizi ndikupinda panana amai vavo vandagara nadzo. Vakatokwemera zvebundi raisiragasi. Ndakakura ndinaro, ifundi urema amene kuti urema unoyere mambo changana Omsawe Shangambe limeze masikurukota makaterera nyaya ini ni mwana w'umukoma wa baba ya nawe yakaitika dotitaure nyaya sheshe apamotso taure nyaya sisi turi kupostori kwakati mazata kamira postori kanzi tigadze nyaya idzi mukufamba kwatiri kuitawo singada kutendererana. Tiri kubata baba ava anonzi Mikaeri, kwese kwatiri kuenda toenda kupi kana kupi Mikaeri ndiye ari kukuraya vanhu. Mabasa edu basi kubhadhara mari makumadzibasa ndiye akapane migwese arikonzesa maproblems enyama. Saka kwaitira kunoshedza chizamuka out zvakatika manje papa vakandifowera vari kudhara kutoimai munini wako Blessed apenga kunga ada notema nesei Blessed pasa changu akazouya kadoma ndikaenda kumusha kokoti sedi mwana wako mukuru wokushaika bataenda kumusha tasvika tavadano kwangu vari kumai tagara pasi Blessed bata baba chii chamunavishira indasika zvandiziva uchinjocho atazwa ichiramba wakusabirirawo wakuitsa chitsingo chauchiramba aza uri mwana wangu ndibatsirewo avanobviswa bhuku baba vari kunyuwe kuti vabviswa bhuku taura zvauri kuda kutaura. havana kubviswa bhuku baba vakuitsa chikundu chavo teerera unzi ndoda kudzidzisa kutaura mesi kunoku harisuda maemotions, harisuda kupesana kwe nyaya iripo ndeyekuti taurai zviri kukunetsai mauya kutaura kuna mambo opindura. Mambo zviri kutinetsa zvinoda kuti tibatsirwe nedare
ndikotaura muchidemo panyaya yedu. Nyaya yedu isusu yakamira kada. Pane maproblems arikuitika mumusha zobotaura naMukoma. Isu sevana takafamba takatanga kuenda kuchechi. Tese tiri mapostori ndino takadai. Takatanga kuenda kuchechi. Chechi yakatipa 2 mazemene. But results akabuda pazemene. Zvatongwa nemukuru wechechi anga achitaura nababa nemusendimiro. Zvakandichimboendai munofamba mugadzise zvedzinza makakwana. Ndobvataenda kuna nababa. Vana baba vari kuramba kumira chechi. Vachita isu takakura tichinamata toita zvekunama. Ndobvatasiya vakadaro. Ndobvatatanga kufamba isu vana vakuimba ikutanga kusvika imba ikupedzisira kusanganisira imba yavo vana vavo vese takafamba navo. Zita riri kubuda kunzi zvinokukunetsai zvese. Baba wenyu vanonzi Mikaeri. Ndivo vari kukutambudzai. Muri kufiwa mambo mumwe. Tiri kutambudzika. Vana baba vedu vakadzimara pakufa. Pese pari kuitwa makezi ekufa. Vari kubuda zita ravo ndibaba avo. Ndo vari kuzviita. Maka nechikonzero hanzi vana vese avo vari kuda kusara nevana vese kuti vasare vari mukuru. Hatizivi kuti vada kufuwa nei kwatiri. Kana vasara vari baba vedu tese. Kutonga. Ndozvi kunzi ndo zvavari kuda. Vakauraya vana. Ndikati kuuraya because zvinhu zvatinonzwa nemweya. Kufamba kwese kwatakaita maresults atakaita sevana vetese tiri panapa. Takanzi baba avo ndo vane chekuita nezvese zviri kunetsa mumuri. Saka tauya kuzopotera kwamuri changamire kuti hatizive kuti toita sei. Kwane matambudziko. Tese tiri kufamba tiri pazviga zverufu kutonzi uchafa 3 months. Ndiwo kuda kusimudza musoro, ndiwo kuda kudii. Alright, ndasvinza. Pane mumwe achida kutaura. Hanzvanzi yavari kutaura yakafa vasingachadi kutovaona ava. Vakawanda kumba kwangu ini. Hanzvanzi yakati usatomboudzi hanzvanzi yangu kuti ndiri kuno. Vakazoita zvokunzwa kuti hanzvanzi yako yafa. Asi kufa kwayakaita vanhu vese varipo vana vari apa. Vaidedzera kuti Mikaeri uri kusandibaine bangu. Zvese zvavaitaura izvi zvangamira. Zvese zvikuramba zvichingotongiteka kuna baba. Saka hatichizivi takavatadzirei kana kuti chikutambudziwa hatichazivi changamira. Ndokusaka tauya kwamuri kutopotera kwamuri. Alright, ndanzwa. Ndofunga muri vangana nhasi mauya. Simudzai maoko tondi muri vangana. Mabva kupi? Kadoma Harare. Alright, ndanzwa. Mutumbo chi? Nendora. Mutsunga. Achihoro. Anda kutonga pa emonisia. Tenda kita basa renyi. Dzokera yenyu asi doktora izvi. Iwe wangu uchiti shamuro unozvaonera. Ndikubvunza kaiwe. Ndikubvunza iwe ndatonga uchishamura unozvaonera. Aye wapindura mvunzo. Ngosi ndikuta zvisiya. Yeah. Unozvaona. Aye wanisiba kuti utawo. Ngosi kana chita basa ira mukaso ndongokumbira kuti kana unozvaona. Negire. Mashanga. Mavhiko nyamtukwa endai panze kumutukuseruka. Imboitaona matrava navo right panze muzodzoka endai makada chinzodzoka endai pasi pasira kena isina basa page 1 27 Isso é artista que o profeta é o Amen. Unity. Ngakatoya mambo bwana. Na zvinhu zvatinoita nyaya dzakanganiswa zvezvizvi. Handizvo. Nyaya iri mumhuri menyu imimi ndeyeurombwa. Une mudzimu wakaitwa kabisira neutsotsi. Wakanga uchirara mumufamily. Mukuru ndiani akanga achisvikirwa nemudzimu mumhuri menyu imimi musati moita zvechipostori? Isu takakura tiri vapostori. Asi ndine mukoma 1 asina kupinda kupostori. Ndekuti ndiani mufamily yenyu mukuru akanga achirarama achiita zvemudzimu kureva kuti munhu uyu aisatenda zvinhu zvemweya, aisatenda zvekunamata? Ndiani? Mukoma wangu. Keji. You say. Kune nyaya irikutaurwa pana pai kutaura kuti mumhuri menyu imimi mune tsvimbo yakatenderera isina kuzonyatsowana payakagara. Keji. Directing all wrong. Tsvimbo iyi yakanga inani uye iri kupi? You scalfe. Saka nini ndiri kutaura kuti mweya waMwari kuti tsvimbo yatenderera ichishaya painogara. Imimi makasvika here patsvimbo iyi kuti tsvimbo iyi ndeyemhuri? Kusvika kwatakaita akanga ine tsvimbo Priere. vakoma vakanga Loma upi.
makasvikawo here patsvimbo idzi imimi baba makambobatawo here tsvimbo iyi asi makasvikawo padziri semukuru akanga aripo Yeti makasvikawo here watemelodic makasvikawo here patsvimbo ndati makasvikawo here patsvimbo baba idzi dziri tu dzakanga dziri mumhuri menyu mii Mira akutaura newe grammar wrong you lost it makasvika here good you say law tsvimbo dzine baba tsvimbo yese dzakafushirwa mugova simimi makaroma muchishandisa tsvimbo idzi mumhuri menyu muri kuuraya vanhu Betty, what is a Romre? He say, listen, taking Oprah Ram is a Macau. He said Damascus is a Lord. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti muri yakwanizve ndiye murume anofanira kuti achenure mhuri yenyu asunungure vanhu. Kana achinge asunungura mhuri ane chivanhu chaanofanira kuita ozodzoka kunamata. Kana achinge atenda izvi kufamily yenyu kune tsvimbo mbiri dzakavigwa nhando muguva nekuti idzi hadzina munhu adzakapiwa but padare iri mukuru ndosakandanga ndichiti makanga muripo here mashiripiti ese akazotanga kuitwa ndeutsotsi achiviga zvinhu izvi kuseri kuti zvitese kunge zvinhu zvaitwa sei zvaparadzwa zvisina nyaya yemidziyo yamuinayo mufamily menyu irimo hayo uvhurwa mhepo nenyaya apa pane mungane mubvunze ndisandapabva mukana wekubvunza ari makasununguka mukuru sunungukai chaizvo muchasununguka zvenyu sorry ndiri kuti kuvana kune mumwe here ane mubvunzo tifam ndira kudzokera kudari nenyaya dzatatu yakotongwa mubvunzo uripo baba ndaichikumbira kuti tsvimbo idzi hadzigone here kuti dzikwanise kutorwawo mutibatsire mugotsi mako iwewe uri chii kuna baba baba vangu mune chinhu chinokumara pana achafa nemusoro unochinzwa handivanzwa musoro uchafa nemusoro you say iwewe kana ndichitaura newe ndikunzwa kuti munzeve yako yekuraiti rimwe chinhu choti chinhu chinodaro ichi chinotaura information kuvanhu kuti kana vanhu vachinge vaenda kunoprofitwa kubude mashoko enhema zvotadza kuteerereka kubuda but iwewe unotambudzwa nemusoro unonyanya kurwadza usiku anotemwa nedivi rimwe chete kuti iwewe unofunga kuti mangwana handigone kuita basa but unotozoona kunze kwaedza kukwanisa kuenda kubasa sandizve yaijwana saka iwewe pakurarama kwauri kuita iwewe unenge wapfupi yanga yakusara pauri nekuti wanga wakufanira kustroke nekuti chinhu ichi chiripota chichirova side rekuright chete ushaye simba kuti ushayiwe simba ende mafambiro ako akuda kunetsa nekuti panapa pandakabata panapa pane chinhu chinoruma kunge munhu akadzvanyiwa nepinjisi sandizvo ndozvandiri kutaura izvo saka mweya ari kundiudza kuti iwewe une udyiswa uri kutorarama mauri wakaitwa nechinhu ichi tengai mukaka tumurutsise but mushoko irori mweya zvanitaura ndiudza kuti ushereketwa uhu uri kutenderera iwewe wakatoitwa booster unofanira kuti vamwe vanhu vese vatadze kuziva zviri kuitika information yese ichiraramira pau handizi ishe nongori muprofita chete uye kwataita saizvosvo sematambadzira maita dare redu isusu tatende takumira kuti tingabude sei maiviti what is a listen kana mhuri ichitenda pane zvinhu zvitatu zvakasimba zviri mumhuri menyu zvinofanira kubatwa kana ava varamba kuita zvinhu zvinobatwa kune mhuka dzinofema so what a belt and sound izvozvo zvega zvikaitika family ikatenda ikaita izvozvo mishonga yese inoitwa sei vana vapfuma mudzokera yenyu kuchechi unonamata vana vapfuma baba mumwe futi ane mubvunzo watina mubvunzo wakuti zvapabadhi vamwe vati munhu womutungamirika baba vari kuti iwe ndiyo kuchechi alright what a girl dray what is a isasa atirwisane nevabereki vedu nekuti shoko ramwari Exodus chapter 20 murayiro wayo wokutanga unotikudza baba namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika ndichakubvumirai baba muri baba vangu ndokuremekedzai kusvika pekupedzisira saka shoko guru nderekuti ava kana vati havadi iwo ungaregere kudya sadza uchiriona tinodya saka unofanira kuti mimi semhuri musazoswere muchirwa nababa wenyu waregedzei mishonga iri 3 ite sei ibviswe kana yabviswa moita hatisi kuti hedu ticharwa navo asi kana taviga chinhu kuseri kwegomo rine rovambira kana wazoenda unotora zvazvako tinosvika ne zvazvako sunukukai vana baba vadu vairi
vamwe vacho varamba kuuya saka hatichazivi kuti uchiruda kukwekweretsana nana baba here kana kuti tiri kuti uende pakuchenesa musha kuti zvese zvakachena. Uri kuda kuramba uchikwekweretsana nawe here? Elementi ngaurama ndo kugadziriswa kwezvinhu zvipi chete izvozvo zvotopera. Baba asi dzakanzi dzakandi dati dzakafushirwa dzakatyorwa dzakafushirwa chinda vanga vakaromba baba wangu dati tsvimbo dzakafushirwa pai but tsvimbo hadzarira madziri ushereketwa hwakanga hwadzarira madziri tsvimbo dai ndokubva vanhu vadziramba mumhuri kuti hatidziziwe but pane utsotsi humwe huri kuseri hwaita kuti tsvimbo idzi dzinyuke dzobva dzaguma dzakushandisa kuti vapi saka ndichati ndichavabvumira kutaura kuti haizi mhando yenyu baba shawirirana. Good. Yes. Lotion to lead in what is it? Muchindibvunza zvenyu baba. Nyaya ndikubvunza ndekuti tsvimbo takadziringa chokwadi baba. Nini vakoma vakanditi ndiro baba omuri vana ndini baba wacho tsvimbo takadziisa munhu zvakanaka baba handizive kuti ndakatora sei kana alright mukoma wenyu imimi akanga akaromba munoti kwete here kana kuti hungu handingazivi kurarama kwake. Alright muri dati mukoma wababa ava akanga akaromba munoti kwete here kana kuti hungu kana matoti kana mainzwa mapedza kupindurana nemi imimi ndobva mapiwa nhaka ndobva mava baba mishonga iyi haina kufa nokuviga muguva makapfekedza miti chete muguva but mishonga yaishanda nemukoma wenyu uyu iri kushanda nemi but kwete muchibvuma but nekuti imimi ndimi baba sure chete saka imimi hamuna mhosva ba yamunofanira kunge muchipomerwa but imimi nekuti ndimi makanga muri baba apa uye zita rakagadzwa pamuri imimi muchiviga tsvimbo dzamaiziva kuti munhu uyu akaromba imimi musandinyepere mimi kuti mukoma wenyu haana kuromba ndipindurei hongu kwete makagara nhaka ine chivindi baba yaityiwa imimi maitya vamwe vaitya ndobva maigara ndakasundwa semwana mudiki ile magauromizndipindurei ndati makagara nhaka iyi imimi musingade good saka makarombeswa nemukoma wenyu makagadzirwa bhasiketi hombe baba risirire zera renyu ile mikaoromizendiye muroi wamunayemuapedza nemi kana muchida tisunge uya shamwari tiurape uchipora amatende kutongwa zvada kutongwa munotaura neni handizi muprofita wamashura shamwari tangobvunzawo semidhiya yamambo musati maenda baba vana vane zvavaiona pana baba ava zvanga zvichitaurwa mudare zvebundu riri pasaidhi pavo urwere hwamwari here kana muri kuzvinzwa vakomana baba venyu ava vane urema hwamwari usazobvunze zita rangu handishambadziri basa nderamwari isati ite izvozvo shamwari tinotidzimai makamera baba ava vasiyeya siyanai nababa wenyu ava ndibaba muvaremekedza vakasundwa nehama dzavo panhaka yaityiwa ine mishonga ine tsvimbo mbiri dzakakandwa muguva nemunhu mupe nemunhu tapedza nemi mune mubvunzo kugara pasitinawo kuti tsvimbo idzi dzinobatsirwa tati mune mishonga mitatu iri mumusha dzinofanira kuurayiwa kuti femiri imire kufa chete muzoendawo kumberi tati unotaura nenini handizi muprofita wamashura asi hatitadzi kuti uite seikubatsirike mweya wamwari uyu ukauverenga zvakanaka unonzi mweya munyaradzi mweya wamwari unoyananisa vanhu ndodonzo rawo chete nditori nehana yakaremerwawo nezviri kundinetsa kana mweya wamwari watitaura ndinotaura undiregerere pana kambondoonawo mazvita enyu notiziva delu losei shall begi what is inemete delu pra aska hamar yes imejimu muzita rajesu amen anongoonwa chete nguva yemangwanani asati adya chinhu murume handiti usati wadya chine unofanira kurutsa hama mwari wekudenga akuitire nyaya. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward.
your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063.